Vemba so. Kuma kundu zati nezroku nono kakusa makaita kwetu. Amuna kana chamakaya nacho. Kuya nacho kuita sei. Apana kana wani chamakaya nacho. Chinga maenda unochinja chacho chi. Ndakamira kuti zvitange. Zvii zvachona saka pane chakatange. Zvinambotanga ndakamira kuti zvitange manje. Hapana kana chakambotanga. Chakaita kuti tange chi. Vanhu vakakumashopu titore zvinhu. Handichauri kuda muno mugrocery. Kasina munhu kuti hapana kana shopu kana wani yakapazwa. Ndakamira paupei vanhu vaingofura hapana munhu akamboti ndatikuwa neshu. Ndikaenda nomira pafood order hapana kana munhu akambomira ndatikuwa neshu. Chero kana musika wani wemango zvayo kana kutadza kuya makapata kana mango zvayo. Hapana vanhu veramba. Uresika chinhu chii chamakachinja chacho neko. Makachinje iko ngamaenda. But zvimwe zvinhu zvakanzi handizvoni tinoti November. And it's not October, November. Takuti October, March. Ndivano vaisingoti March. Saka munhu zvoti kwakanochinjwa mwedzi. Saka chii chimhora ndodze chii chimwe chakachinjweko. Inini hangu chandakanyanyofarira chikopokopo chakafura nepadhezeti ndikati bhabhaisa. Vasusu musati mwana mudiki mukuzvinzwa. Ndakambobhabhaisa chikopokopo here. Saka mukundoti makafambira ikoko kumachi kunobhabhaisa chikopokopo mimi. Ndakakwira puma ndabva ndatotora mapicha nemasoja. Masoja akatonditi niniwo ndiri musoja. Musati unge mwana mudiki mukuzvinzwa baba susu. Next time kwakangoitwa nyumwinyumuka ndini ndinoenda mazvinzwa. Inini sare pano pamba muchasara muri pano pambeni. Sini ndakatotorwa picha nefuti chete. Zvine basa rechizozo. Zvine basa saka zvakachinja chizo. Ndine musoja ndane shamwari dzangu masoja. Zvine basa re. Aiwa ini sitori zvangu kutotsvaga murume musoja. Nekuti WhatsApp yese zvese masoja angori pamberi nemasoja. Inini hazvina basa. Aiwa next time muri kusara